idzi ndidzo nyaya dzinofarigwa naNelson Chamisa manje dzanoziva kuti ndo dzinotomukwidzidzira kuenda kumusoro. Zvamuziva kuti aiwa the Ugandan opposition anoshutiwa nemapurisa aiwa nepfuti. Ndobva mavhidhiyo makamaona aiwa achisimudziwa nevanhu vake vanomusapota achiendeswa achimhanyiswa kuchipatara. Panapa Nelson Chamisa azouya achitaura mashoyo kuti aiwa ndakwanisa kutaura naye takomunicate naye aiwa ndichimuwisha quick recovery. Sanapinda mashuka anomuda achitaura panapa notibva subscribe like turn on the bell icon. Tivina paendo pake Nelson Chamisa aiwa mutungamiri opposition because achiti I've just spoken with my dear brother in Uganda, His Excellency Bob Wine. I am relieved that to learn that he is recovering well and he remains unshaken by the recent cowardly attacks. His spirit is strong and his resolve is unwavering. Such acts of violence have no place in our politics in Africa. Our politics in Africa should be about values, aspirations, and serving the people. For too long, Africa has been plagued by adversarial and corrosive politics. Our next Africa generation dares to the different. We stand for new politics where guns are silenced and dialogue, respect, and the will of the people take center stage. Domashwa nobuda talk pana pana Nelson Chamisa anoendera mberi achiti we stand in full solidarity with the Bob Wine, the people of Uganda, and all the struggling people of the world. Your toil and passion for freedom will water and blossom the tree of liberty. Your courage and determination inspire us all. May God continue to preserve and bless you all. Mashiko anotagwa na Nelson Chamisa panapa aiwa achimira ne the Ugandan opposition achiti aiwa zvese zvitufana kuzvimisa kana tinge tazopinda pachigaro tinge tapinda pakutonga tava kurula the new Africa. Maganzi esa muri kuona kukabhizwa kuti twakomena opposition zvatiri kuona zvinhu zviri instrumental zviri kuitikawo munyika yeZimbabwe. Ari kuuya achimira in solidarity naye achiti aiwa we want to stop all this. Tudze mafundo enyu moti kudii pamusoro mashoko aNelson Chamisa. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.